Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara vasubscriber, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takuigirai nyaya yaBobby Makaza, uyo ari kutrenda nenyaya yeslogan yake yekuti Mnangagwa huchi. Mhuri yeZimbabwe, vakuru veprisons vajustifya kubuditswa kwaakaitwa mujeri. Ndofunga vabereki vemwana ari kunzi akabatwa chibharo vakachema chema, vari pakutofambira nyaya dzacho mukoti kuti aiwa, murume uyu nemhosva yakapara aisafanira kubuditswa mujeri. Bobby Makaza uyu ainge akatongerwa 16 years ari mujeri. Murume uyu, kutaura kwatiri kuita, ane makore 60. Saka vakuru vemapurisa vataura vachiti aiwa, pamutemo munhu wese ari 60 years and above anokodzera kunge achibuditswa nepresidential amnesty, anoqualifya kubuditswa nepresidential amnesty, kunze kwekuti akatongerwa rufu kana kuti akatongerwa life in prison kana kuti akapindira nyaya yeviolence mujeri, ndo paasingakwanisi kubuda. Asi dzimwe nyaya dzese, munhu ane 60 years and above anokwanisa kubuditswa mujeri. Vakakurudzirawo maparents emwana kuti vaseeke professional counseling, vaudzwe kuti mutemo uyu unofamba sei. Hameno munoiona sei muri yeZimbabwe nyaya iyi? Ndoyatata kuvigirai. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, tichiti Bobby Makaza uyu anokodzera here kunge ari kunze kwejeri kana kuti anofanira kunge achi akavharirwa mujeri? Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.